Hatibatike zvechopu-chopu. Mhuri yeZimbabwe, ndadzoka zvekare. Paita nyaya panapa dzakawanda veduwe. Zvinhu zviri kuitika panapa ka, ndiri kuona kuti vanhu vari kuda kuramba kubatana kunzoko, ende chiri kunyanya kunetsa inyaya yaAdvocate Nelson Chamisa netimu rimwe rese ravanga varomboshanda naro. Nyaya iri kuitika ndeyekuti vanhu vari kutaura panapa naAdvocate Nelson Chamisa vachiti zvoni, "Me, I suggest, Mr President, you, Biti, Sikhala, Mahere, Siziba and Chibaya work together. You can make Zimbabwe again." Ndo shoko ranga riri kutanga kubuditswa panapa pachitaurwa kunzi, aiwa, ndaona dai mashanda zvaikwanisa kumake sense kana makwanisa kunge muchishanda mese. But vaChamisa vari kutaura kuti zvoni, "I hear you, but the only challenge is dishonest and betrayal." Nyaya yebetrayal vari kuichema zvakanyanya kuti ii, vanhu vacho havasisina kuvimbika, ende unotoranga wakutoitwa imwe yese yese. Umwe ari kuti zvoni, "I'm a firm believer in your visionary. Hamuna kutengesa the struggle, makafamba gwara ravaTsvangirai. President, chikumbiro changu, your visibility is desperately needed." Ndo shoko riri kubuda. Ivo vari kubva vataura kuti, aiwa, starting in the next few weeks vanenge vaakubudikira, vaakuchinyatsodzitaura nyaya dziya dziya dzamuri kuda kunyatsonzwa dzacho. Vari kuti, aiwa, tipe maweeks mashoma shoma achange ari kupinda, nekuti iko zvinezvi, kutaura chokwadi chaiko chaiko, pari kupisa, ende pane achachema kuti maiwe, mamiriro akaita zvinhu zvacho ka. Tikunzwa, unongonzwa kuti nhasi ninganzwa e Biti azodai so, abatirwa, azombosungwa zvakadai so. Zvakawanda zvinotaurwa, hazviperi ba. But panapa ndine nyaya imwe yandiri kuda kuti munge muchikwanisa kunge muchinzwa zvinhu zviri kusuggestwa nevanhu vakawanda. Veruzhinji vari kutaura kuti umwe vanenge vachibuda vachitaura kuti, aiwa, yamataura iyi tainzwa, asi dai panga pagadziriswa so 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 so, takwanisa kuita sei kunge tichiita chinhu chimwe chete pamwe chete. Vamwe vanenge vachiti, aiwa, haafanira kutombobatana nevanhu, ngaashande ega akadaro. So ndisati ndakupinzai panyaya yacho kuti muzvinzwire, mhuri yeZimbabwe, zvakakosha kuti ndishandise mukana unoyu kuzivisa maZimbabweans ese imimi vari munyika yeSouth Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti company inonzi Education Research, iyo ndiyo shasha yana mukoma Owen. Vanokwanisa kukuvhurira FNB business account for kuregistera company, and haunide kutravela kuenda kwavari, vanokuitira vari kwavari ikoko, iwo uri kwauri. Saka tiri kuti no work permit, no problem. Education Research is the solution. Vabatei vakubatsirei. Ukaona uchinge wasimbiswa pa1 chivhitivhiti, unenge uchiziva zvaunoita. Munoziva kuti handingoadvertise advertise zvinhu zvakawanda zvekuti kana unozonzwa kuti mumwe anobuda achiti, a, ndakazochemedzwa nanhingi uya akazodai so, kwana mukoma Owen hakuna izvozvo. Vanokubatsira, vanokuitira zvinhu zvavo, ende vanhu vekuti vari professional pazvinhu zvavo zvavanenge vachiita, handiti? Vanokurejestera mune zvakanaka. Saka da kuti muchinzwa nyaya iri panapa yakuitika iyi, mundiudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya iyoyi. Teererai zvakanyanyisa kuti zvinhu zviri kutaurwa panapa izvi mukuwiriranawo nazvo here. Kulend, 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 ipapo ipapo ndopatatouya. Kuonesana hakuperi, ende kuti tibudise chinhu chimwe chete. Kulend, nyaya ndiri kuona inini iri kuleka pari zvino yanyaya yekubatana. Nyaya yekubatana ndo chinhu chataakuda kuti chinyatsopinda muvanhu. Kubatana kwandiri kuzama kutaura ndekekuti maparties ose anopikisana nezvaMnangagwa anofanira kuchibata, anofanira kuchibatana. Ngaabatane mapati ose, Chamisa, Biti, anani. Hatisi kuti ngavabatane pakuti ngavaite party, aa. Nguva yatiri haisi kutomboda kana political party, haisi tomboda izvozvo. Ende nguva yatiri haisi tomboda kuti inini ndini ndine vanhu. Nguva yatiri ine haisi tomboda kuti inini ndini ndakapenga. Nguva yatiri isisu haisi tomboda kana kuti inini ndini ndine yese. Ndiri kuedza kutsanangura kuti ngatingobatana isi vana veZimbabwe. Maopposite ose, political parties ose ngaaite chinhu chimwe chete, uone kuti chii chinogadzirika. Tinohwina. Ukuona patavapa, takutoda kunosvika muKenani mataizama kutaura chinhu chese che2030, nekuti yanzi bill number 3 chichi, tinorikunda. Hapana, hapana. Ndiri kutoona naBiti vari kutopusha. Biti ari kutopusha basa. Vamwe vari kumushora vachiti, hei, haazvazoti, hei, chakati, hei. Kutosungwa kwaitwa Biti ikoko iresult yekutoti apusha mukomana. Saina achikumbira kuti kana utori nenhamba dzamudhara Chamisa ka, muzame kumubata, zama kumubata kuti varumeka. Kudhivhaidhana hakureve chinhu. Even chaiyo ZANU PF, kuti izonzi ZANU PF, Yakatobatana nemaparties anga aripo panguva yacho iyoyo kuti warwire nyika ine Zimbabwe kusvika waihwina. Vakazviona kuti kurwa makangoita madivides, umwe ari kurwa akadai so, umwe ari kurwa akadai, hamubudiriri. Nyaya yakudikana nezvinhu izvi kubatana, uri kupabata. Ende zvinezvi nyaya chiri kudikana ndeyekuti maZimbabweans akatanga nyaya dzavo opinda mustreet. Hatisi kutaura zvemapolitical parties, tiri kutaura zvevanhu vakatanga kupinda mustreet, vakarwa nepolisi, polisi vakaikunda. Masoja paari kupinda haasi kuzopinda achidzinga vanhu. Ndo chinhu chandoda kukuudza chekutanga. Pari kushayika chete, ende vakuru vedu vari kuzviziva kuti vanhu vakangodzangara kukunda polisi chete, hapachisina, taenda. That's why uchiona chese chinenge changoita, vari kubva vangopinza polisi, vobva vangosunga munhu iyeye. Chese changoitika, vari kubva vangopinza mapurisa, votoita zvavanoita, woparadza vanhu. Asi iko zvino izvi ukaona vanhu vabudirira kupinda mustreet, taenda, tatobudirira. Even Mnangagwa chaiye anorova pasi zvisina kana nharo. Ende izvozvo nditori nebelief yacho, nditozviona zvichiitika nemhaka yekuti chinhu icho vakagara vadhivhaidha vanhu. ZANU PF iri kushanda nesimba kuti idhivhaidhe vanhu, vanhu varamba vakamakana. Izvi zvakaitika nana Tshabangu, anani anani, kusvika nhasi. Asi chandangoda chete chekuti pari kungoshaya one munhu anongobva kwaanongobva, osvika ongobatanidza avaChamisa, hanana Biti, hanani hanani. Musaverenga anana avo vachiri muparliament, mbowasiyai. Vari muparliament siyanai navo, musatombovabvunze kana kuvabata, nekuti avo kunyange mangotaura anything vanochiendesa kumberi, munhu unotengeswa mose makafa. Saka vari muparliament siyanai navo. Imi mirongai zvinhu zvenyu muri paground. Maopposition parties ese, haini ndaikumbira kuti abatane, adhumane musoro pachinhu ichi. Ichi chinoda kuchinjwa mutemo ichi chinobva changomira ka1. Even mato nesimba rekutoti makati vakomana mustreet hapana anosara, unoonako zvinoitika.